Tinokudokeza muChiBuja tauya dzanyasi nhau zuva rochimakumi mairi noribodzi mwedzi uno waChikumi. Totanda nokurangaridzai kuti wari kunyoresa mapepa okuzvahwa pabodzi ponozvitupa waripo papuraimari pakawazva nopapuraimari pamadimutsa nopakawere. Endai ipapo kusvikira zuva rochimakumi mairi noshanu iyo mwedzi uno. Munhau dzanyasi waChamisa wagoburitsa mureketo wawo nyasi padandemutande wawanga wari kureketa iwo nezvavari kuti RATEP, kwai inonzi pachirungu Rapid and Accelerated Transformation of the Economy Plan. Ipapa wagoreketa kuti zvizhinji zvawachada kuita kuti upfumi hwenyika hubenhuke pakuita kunhu kwawo utande pokare kubefura, kwai watoda kuti watande kuita kuti upfumi hwenyika hunge huchifambisiwa nevanhu vanenge vachitenga zvinhu. Ipapa wagototi mitemo yavanenge vachiisa inenge iri mitemo inozikanwa, pabodzipo iri mitemo inondoiri kana yachinja kuita zvinoitiwa mazuva ano. Ipapa wagoti wada kugobisa uori pokare pabodzipo nekuti vanhu vese vagosenze vachibvumirana kuti ndo upfumi hwakanaka hwavari kuda kuita. Ipapa wagoti wachada kugoti pokare zvikwereti zvenyika wazvinhadzirise kuti zvireke kugoramba zvichitsitsirira wapwere womuZimbabwe mumakore anoteera. Ipapa wati wari kuringa pokare kuti wagoise muzinda kuti Zimbabwe iite muzinda wevanhu wemabhizimusi anonge achisimukira ochidiki. Chikuru chafadza vazhinji kuti waChamisa wagoreketa kuti wari kuda pokare kugoita zvokuisa mari yekuAmerica kuti ndiyo imari igosenza yegani zvakazara. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvichidini, asi kana zvikadari aiwa zviri kunakidza, nekuti wanga wari kutoreketa kuti kana mari yenyika iyi ikandoitiwa zvinhu kana makwirire anoita zvinhu anobva aderedziwa pokare pokare zvokutoti paribe kana vanhu vanoramba vachindonetseka. Rekai tigoringa kwa zvinoramba zvichienda, asi zviri kuratidza kuningisika zvinhu. Hurumende yabenuka pokare ichireketa iyo zvainogara reketa zviya kana tasvika munguva dzosarudzo dzokuti ichapa vanhu mapepa okuti ndowaridzo nzvimbo dzavanogara kana dzavakavakira dzimba, anonzi pachirungu matitle deeds. Ipapa wagotoreketa kuti vanhu vari kunzvimbo dzekuCaledonia, Hopley, Saturday Retreat, Cowdrey Park, Gimboki, Karoi, Victoria Range wese wachapuwa mapepa yawo kuratidza kuti ndowaridzo nzvimbo. Aidi tagara tinozviziva, ngavatange waenda kuEpworth wape kuEpworth yawakasowambisa sarudzo dzisati dzaitiwa dzabva kuitiwa makunokuno yano idzi. Wamunangagwa anobato rawo wakuimbisa kuti kana vanhu vabato CCC vakaramba vaita zvavari kuita kwai vachagovavhurira imbwa. Aidi zvakaita kunyangariwa, vanhu varitoita kuvhunduka chaiko nokutoti masoko iyaya ari kutoreketa kutoti wari kutoronga nokukunga zvibhagera kuti wagoite kukaisira vanhu imbwa zvakaita kunyangariwa. Rekai tigoringa kuti zvichaita sei, asi dai yawe wakawapinga ndare zvikareka kugoitika kana imbwa dzacho dzikagwamuhwa makumbo chaiwo kuti dzireke kugotekaira, tichazvida kuti zviitike, dai yawe watibatsira. Wabasa wanoringa nezveutano munyika wapinda muzuva rechipiri rokuramba mabasa kwavari kuita. Aidi pakaita kunyangariwa chaipo. Ipapa tatofara kuti waitaratidza kubatana chaiko, nokuti vamwe wachiri kufundira wachiri kuzvikoro wari paUBH watonyorawo pokare tsamba yawo kuti wakuitawo zvibodzizvo, nokuti mari dzacho paribe kana mari yawachinayo. Rekai tigoringa kuti zvichaperera papi, asi wakaramba wakabatana kudari aiwa peno zvinoita zviri nani. Rekai tigoringa. Hurumende yagoti iyo yabisa manji zviga zvodziwa mupengo zvavanga vakasoisa zviya zvokuti vanhu vanobvumiwa bagotekaira usiku. Tiri kufara nazvo. Wagoreketayo kuti vanoita nzvimbo dzomafaro pabodzipo nzvimbo dzinosvikira vanhu vari kuenda kuita urendo vanofanira kuvhura kusvikira nguva dzonhatu dzomanhoko. Aiwa tinoramba tichizvitenda izvi. Rekai tigoringa kuti zvichaenda nekupi, asi kwai zvipfukausu zvicharamba zvipfekewa nokutoti ipapa heno kuti zvichiri kusenzei, nokuti wazhinji aiwa wachiri kuzvipfeka ba.
dare romakurukota ragotereketa iro kuti rabvumirana kuti kuitiwe musika wezvinhu unonzi pachirungu commodities exchange. Kwai musika uyu CBZ inenge ine zvikamu 35 kubva muzana zvikamu zvomusika uyu, iyo hurumende ine zvikamu 20 kubva muzana. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvichipera sei, asi takakunyepai kuti CBZ aiwa iri kutoringa kuita tukuru chaito, kuita ndiyo ega akakotokotoka kanenge kachindikarimo mudangamo. Rekai tigoringa kuti izvi vachazvikona chere. Nyasi wamunangagwa kwai wanga waino wanhu wapwere waye wagowina yagonzi high school moot championship yopasi rese. Rekai tigoringa kuti zvichadini, nokutoti ipapa wabva watoatambidza mari iri muamvuropu inoita zviuru 30 zvomari yokuAmerica iri mhusvo wayo chaiyo. Aidi unotonyatsoringa kuona kutoti apa palibe kana zvezvino apa. Ipapa kwai mari ende yokuti wasenzese kunadzirira kuenda mberi kwawachazoda kuenda. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvichienda nekupi izvozvi. Tazobata manji kuti kwai mbani ari kugopuwa mari yohurumende yokutenga dzimotika dzokuhwisana nomwoto dziya tagokunyepai nozuro. Kwai anonzi Alexander Zingman ari sahwira waiwo wamunangagwa. Aidi pakaita kunyangariwa. Kwai icho chimotika chibodzi chokuhwisana nomwotochi chinenge chiri kuita mari inoita zviuru 240 270,000 ibodzi mari yokuAmerica. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai haidu tirekete kuti wamwe wanogara wachindokama mukaka wakakora kare. Ipapa wamunangagwa wanenge watoziva kuti zvakaringana zvawo. Rekai tigoringe nhamo inesu idi. Kwai madhora okuAmerica anga ari kutengiwa kana asvika madhora anoita 352 nomasendi 6 352.06 pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti wachadini, nokuti wagoti iwo mamiliyoni 24 ndo apuwa kumakambani kuti agosenzese zvaanoda. Nyasi taboya kuti kuda kwashe mahachi aendesewa kudaro dzimhosva nonhau yokubhinya nokuvhiringidza mupwere wache. Rekai tigoringa kuti ichapera sei, tinenge tichindokunyepai tiringedzo pasi rese. KuSouth Africa dhudhura kwai yasvika imo mupakistation munzvimbo inosvikira mabhazi. Pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti zvichapera sei, asi nhau iyi yakafita kuzozvibira wamwe. Gwaro rinochokuita nozvakaitika panguva yekutapiwa nyika nohurumende panguva yaJacob Zuma kwai ragonziro rakumbomira kuburika. Heno kuti richaburika rini, asi wazhinji wari kuti mutungamiri wenyika anenge ari kusikinya tukono panhau iyi. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvichipera sei. Mhuri yaPatrice Lumumba yagoreketayo kuti iri kuziva kuti yopembera kana kuti yochema kana kuti yodini, nokuti zino rabambo wavo rakabenutsiwa kubva kuBelgium korongoriri kubvira makore anoita 60 noribodzi paurayiwa Patrice Lumumba. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tigoringa. KuSierra Leone wazhinji wahwadziwa nekuti kwai anonzi LAJ adamuhwa iro nyanga dzomumusoro dzimwe. Kwai vhudzi racheri ranga raita kurepa chaiko rakakosiwa riya. Aidi zvaita kuhwadza wazhinji kuti nokutoti iye paakasungiwa mapurisa akabva andoti aiwa ino tinokuweura musoro uchibva wandoita unge mupostori. Aidi pakaita kunyangariwa. Rekai tigoringa kuti ichapera mushechere. Peno ndokodzero dzavanhu dzavari kuhwira. Heno ticharamba tichikunyepai kuti zvinenge zvichidini. Mukugumisira kuGhana kwai kuno mumwe anonhadzira mafoni agopuwa makore 14 chaiwo nokuti akaisa mapikicha omunhu ari mupushu padandemutande aribe kupuwa mvumo nomuridziyo mapikicha yo. Izvi zvakaita kunyangariwa. Tatofara kuti makore apiwaya anoita kuti zvinhu zviite zviri nani. Vanhu vanoreka kugosikinya tukono nokuita mutsepwede yakanyanyitsa panhau ibodziyo. Aiwa tiri ipapo mabuja panyasi tadifamira pano isu. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.